vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. I know kuti kune vamwe vanhu vachandiblema, but kurwarirwa nemukadzi zvinhu zvekuti zvinonetsa so kuti unge uchizvigamuchira, because isusu sevanhurume takatongosikirwa kuti tingogara nemukadzi anenge ari fit, mukadzi wekuti apo paunenge uchinzwa kuda bonde iye anokwanisa kukupawo bonde iroro. Once mukadzi akangotadza kukupa bonde, akatadza kukuzvarira, panobva paita a great disadvantage ipapo, because isusu takatosiyana nevanhukadzi, because inini I think kuti vanhukadzi they were built different. Semurume unokwanisa kutorwara kwemakore, asi mudzimai wako asitomborina pfungwa dzekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichimboenda out nezvikomba, ndinge ndichienda kunorara nezvikomba. But isusu sevanhurume, let us tell the truth gents, mukadzi wako kana akangonzi arwara izvezvi kwe1 month, unototanga kutopindwa nepfungwa dzekuti munhu uyu dai ndambomudzosera kumba kwavo. Ndo zvatitongori isusu sevanhurume. So inini madhamu vangu vakandirwarira mukoma patainge tiri kunoku kuJoni. Tainge taisa almost 4 years tigere muJoni. Mudzimai wangu ndo paakabva azongotanga kurwara. Mudzimai wangu akarwara zvekuti mukoma ainge ava kusagona kana kuenda kutoilet. At that time ndakambozviudza kuti ndichamira nemunhu wangu, but dzedze ndo dzinonzi nhema. Nyaya iya yekuti takavimbisana musi watakachata, our vows, zvinhu zvezviya, we just say it for the sake of getting married, nothing else. Kana kuri kunzi zvinhu zvikanyatsokuoma, even if someone akakureminder kuti koinga 1 wakandivimbisa 1, but mukoma nashe, you will tell that person kuti aiwa takavimbisana panguva yacho iyoyo, but now I can't, because madhamu vakarwara. Madhamu vakatanga vachagara muchipatara. Ukaona munhu akasvika pakudischargiwa kubva kuchipatara but still munhu achiri kurwara, no improvement, no what, ainge asingadyi, ainge asingaite sei, ainge achingofidwa nemadrip. Mudzimai wangu akasvika pakuonda mukoma zvekuti ainge otosemesa. Ndainge ndava kusatombokwanisa kutomborecognize kuti was this once the beautiful woman that I fell in love with. Inini hangu ndiri munhu uya wekuti ndine imwe honesty iya yekuti inokwanisa kubhohwa vanhu, but ndo zvanditori. Mudzimai wangu, when I looked at her, I saw kuti munhu uyu I could no longer stay with her. Akati adischargwa ndokubva ndatora munhu wangu ndikabva ndagara naye. Saka ndakabva ndazombodana munin'ina wake, ndikabva ndakumbira amainini. Saka hama dzake dzakabva dzati it was fine. Amainini ndokubva vazorega chikoro. Saka mainini ava pavakazoya kunoku vainge vari form 5, ndokubva ndazotanga kugara navo. Saka amainini ava ndakabva ndazozama kutaurirana navo, ndikabva ndati mainini tarirai muone nyaya iri panapa. Inini mainini I think kuti imimi mava kufanira kuti munge muchiita murume kwangu. Mainini vaya vakabva vazondiripotera kune kaboyfriend kavo kakabva kazondituka. Ndikabva ndati futseke, handichadi kuona munhu pamba pangu, ndokubva ndavaisa pabhazi. Zvino ndakabva ndazombozama kutsvakawo mamaid, vanhu vainge vachindichengeterawo mudzimai wangu, but mukoma chinhu chakazondiuraya yainge iri hosha, because ndainge ndagara almost a year without ever making love to a woman. Saka zuvawo randakazoti ndaendawo ndikanorara somewhere else, mudzimai wangu ndakamusiya under the care of our maid. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanospenda night neumwe uyo akazovawo girlfriend yangu kuzonosvika tichizoroorana zvekare. Saka ndikabva ndaona kuti there was no need for me to suffer. Ndikabva ndatoona kuti there was no need for me to suffer. I am a man. My duty here on earth is to make sure kuti I can have as many kids that I can. As long as I am able to take care of a woman, then I am allowed to have as many women that I want. Mudzimai wangu ndakabva ndazomuudza ndikabva ndamuti tarirawo nekurwara kwese kwauri kuita. Hauchakwanisi kana kuenda kutoilet wega each and every time, kunyange zvikanzi kuda kuita wet. Ndinofanira kuti ndinge ndichisiya basa rangu, since inini I work from home. Ndobva ndauya ndobva ndakusimudza, either unoitira wet mubucket kana tsvina unoitira tsvina yaya mubucket. So it is making me to lose my focus. Ndikabva ndamuudza iye ndikabva ndati I was thinking
of returning her back home akabva ati zvakanakai as long as muchizongotumidzira mari yekuti ndinge ndichizoendeswa kuchipatara. Ndakafara mukomana ashi ndikaita sekunge ndichajamba jamba because I expected her to resist. Mukoma munhu ndakabva ndazoenda naye kumusha, but pandakaenda naye kumusha manje handina kuenda kunomusiya kuhama dzake because kwainge kuine nyaya yaamainini ndo yandainge ndichitiza. Handina kusvika kumusha kwavo directly because ndaitya kuzonogadzwa matare ikoko. Ndokubva ndazosiya mudzimai wangu kumba kwamhomes vangu, then amai pavakaona kuti mudzimai ainge anyanyisa kurwara ndo pavakabva vazodana hama dzake, then hama dzikabva dzazoenda nemudzimai wangu kuchipatara. Ndokubva azonofirako kuchipatara, ndakabva ndazoenda zvangu ndikabva ndanochema mudzimai wangu, mudzimai ndokubva azovigwa. Saka my point here is life is very painful and life is too short. Ipapo mukomanachi kunyangwe dai kwanga kuri kunzi dai ndakada kupepa mudzimai wangu, but ndega ndainyatsokuona kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kuita izvi handingazvigoni nekuti vanhu takasiyana. Kune vamwe vanhu vane moyo mirefu, vamwe hatina patience. Saka ndakatoona kuti mukadzi uyu kana ndikaramba ndakagara naye ndinokwanisa kuzotanga kumubata rafu. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti unobva watanga kutuka munhu anenge achirwara. Ndokusaka ndakazongoita that option yekuti it is far much better kuti munhu ange achidzokera kumusha kwavo, ange achinopepewa nehama dzake. So that is the advice that I want to give that brother avo vainge vachiti mukadzi wangu ava kupenga zvikati. Inini ndinongoti danai hama yemunhu kana ikauya ikavapo paground, then that relative of your wife will take that responsibility. Nekuti zvichaitika mukoma kana imimi mukanyengereka mukapfurirwa nevanhu vasingakuzivi vobva vakuti you must take care of your wife, zvinozoitika ndezvekuti mukadzi iyeye achazvika pakukubohwai, nekuti hakuna chinhu chinorwadza sekupepa mukadzi anenge achirwara. Yes, mukadzi anonakidza kupepa, let's say kana akati ndinonzwawo mudumbu kana kuti paya paanenge ari kumaperiods, zvaunoziva kuti urwere hwemazuva mashomanana. Munoti zviya zvekuti mukadzi unotoziva kutoti urwere uhwu hwacho hwaakatarisana nahwo urwere hwekuti huri chronic, and she is going to face that condition and she is going to face that disease for the rest of her life. Saka zvinhu izvozvo zvinotodawo vanhu vaya vanenge vari desperate, vanenge vakazvipikira kana kuti vaya vanenge vachidependa on my life savings avanenge vakaseva nevakadzi vavo. But if you are financially stable, then you are allowed to make your own decisions. Mukoma musaudzirwa zvekuita nevanhu online. Imimi decidai izvo zvamunoda kuti munge muchizoita. If you feel that you do not want to take care of your wife, hazvisungirwi munhu izvozvo, udzai hama dzake and take your wife where she belongs, uko kunogara vanhu vaya vekuti vanenge vachiita sekunge vasina kunyatsokukwana ikoko. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi inini I am financially stable, ndinotendedzwa kuroora vakadzi vandinoda. Hanzi anyone ane mari, as long as uri murume kana uine mari ukati unoda vakadzi 10, as long as uchigona kuvapa mari vose vari 10 unobvumidzwa. Chisingabvumidzwe chete chihure. Ameno kuti vedare munopaonawo sei. Hanzi vanhurume, isusu sevanhurume tinongonyepa zvedu, but hatigone kugara nevakadzi vedu kana vakatanga kurwara. Hanzi tinongogara navo kana kuri kunzi vakangorwara maybe nezvirwere zvakaita semusoro, vana mudumbu, zvatinoziva kuti munhu anokasika apora. But hanzi zvimwe zvirwere izvi zvekuti munhu anenge ava kuda kutopepewa, hanzi munhu anofanira kudzokera kuhama dzake. Is it fair or is it not fair? Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Mava kuda kuti rova nepepa 2 yedepression mukoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu
inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo our family secret. Saka secret yemumhuri medu vazhinji havatomboizivi. Secret iyi isuwo takazotoiudzwawo manje mushure mekunge amai vedu vazotanga kurwara. Saka amai pavakarwara ivo vakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vava kufa, ndokubva vazotidana. Tikabva tazomhanya mukoma ndokubva tazodzokera kumusha. Takati tadzokera kumusha kuya vakabva vazogara nesu pasi, vainge vari ivo nababa, vakabva vazoti ivo vainge vaine dare iro ravainge vachida kutidzidzisa. Saka vakabva vati dare iroro racho ravainge vachida kutidzidzisa rainge riri dare remumusha, dare remhuri. Saka baba vakabva vazotidzidzisa kuti chii chinonzi kuteya musungo. Apa vachitidzidzisa kuti chii chinonzi kuteya musungo, hausi musungo wekuti unobata mhuka but unongobata hama veukama mukoma. And ivo baba vangu vane zvinhu zvavo izvo zvinorarama neropa, vane zvitende zvavo izvo zvavakatiratidza, vane zvitende zvavo izvo zvinokwana kuita 3 zvinogara muhozi. Saka zvitende izvi triki riripo nderekuti zvitende izvozvo zvinongoburitswa muna October, ndo zvavakatiudza, like pana October ipapapa tiri kutofanira kutoti tinge tichidzokera kumusha, because ivo vakati vanangu kana mukaona ndikafa musati makwanisa kugadzira miteyo iyi nemisungo iyi, zivai kuti misungo yacho ichabata imimi, hanzi dhibhura racho richabata imi vana vangu. Saka this is a matter of life and death. And ivo baba vakabva vati nekuda kwekuti zvinhu izvi hazvina tsitsi, izvo zvikakuudzai kuti gore rakati dhibhura riri kufanira kuti ringe richizobata nhingi uya, kana iwe ukamunzwira tsitsi uyo anenge anzi nezvinhu zvacho izvozvo zvinogara muzvitende zvababa, hanzi dhibhura riya rinobva rabata iwe kana kuti rinobva rakubatira vana vako. Saka pana October apa tiri kufanira kuti tinge tichizoenda kumusha tobva tazonodzidziswa kuteya musungo, kuteya dhibhura riya. Vabereki vangu kana vari sevabereki vangu vakura mukoma nashi, kana kutofamba chaiko havachakwanisi kunyatsokufamba. Saka ivo vakati vari kuda kuti paya patinenge tapedza kuteya dhibhura riya tobva tazoenda musango. Vakati ivo kana wapedza kuteya musungo unofanira kuti unge uchizopinda musango, like masango aya ekuti anenge achiyera zvekuti vanhu vazhinji havawanzo kutambira mumasango iwayo, kana kuti makomo aya anozivikanwa kuti munenge muine zvipuka zvesango zviya zvinotyisa, ndo maunoenda imomo mugomo iroro wobva wazochera gomba iroro hanzi harifaniri kuti ringe richidzika, but gomba iroro raunenge wachera rinenge ringori mufananidzo weguva. Then uya uyo wacho anenge achifanira kuzobatwa nedhibhura riya, munhu uya kunyangwe akazonzi arwara, kunyangwe akaendeswa kuchipatara, kunyangwe akanzi aendeswa kun'anga, kumaprofita kana kuvafundisi, hanzi munhu iyeye anozotongofa nekuda kwekuti as long as gomba iroro rakashama rinenge richingomudana, rinenge richingodana mweya wake. Saka ndo zvatiri kufanira kuti tinge tichiita ipapapa pana October mukoma, kuti tinge tichiramba zvekare hazviite, because amai vakabva vati wacho iyeye acharamba ndiye wandinoda kuona. Saka kana wagara watoziva kutoti vabereki vako vakabata zvinenge zvotyisa, because ivo amai vakati as long as ropa rangu rakadeuka pawakazvarwa, ziva kuti ndinokwanisa kutongokuuraya at any time. Saka mukoma nashi ndo zvacho izvozvo zvatakaudzwa nevabereki, that is our own family secret. Ndo zvinhu zvainge zvichingoitwa nevabereki vangu makore ose awa, and izvezvi vari kuda kuti tinge tichivabatsira, even though I feel bad about it. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi amai vakati kwatiri kune uyo anenge asingade kundibatsira, hanzi as long as pawakazvarwa, as long as ropa rakadeuka, ziva kuti ndinokwanisa kungokuuraya. Kuva mwana wemuroi haisi nyore akomana. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu
inini ndiri mudzimai ndine makore 20 years ekuberekwa. I have never been married in my life and this is my first marriage, but nemurume zvangu hatisati tanobvisirana mari. Iye akatongonditumidzirawo mari because takasangana zvedu pasocial media, saka ndakazoti ndauya kuno kumukoma. Hey, zvinhu zvandakasangana nazvo even right now I don't even know kuti ndozvigamuchira here kana kuti munhu ndongomutiza. Saka so far ndava negore ndichigara naye murume wangu uyu, and maparents angu anototaura navo. Munhu uya wekuti ari cool, hana kana problem uye haatauri. Saka kusataura kwake ndakazoona kuti chinokonzeresa chii. I used to see it apo patinenge tichitaura pafoni kuti munhu uyauya ane low self confidence. So ndakazoti ndauya kuno kumanje panguva iyaya yekuti tava kuda kunoita bonde, ndaiti kana ndikada kunomubata sikarudzi yake aibva aramba. Saka zvaingondinetsa kuti why munhu uyu asingade kuti ndibate sikarudzi yake even panguva iya yatinenge tichiita romance. And ndichitotarisa sikarudzi yake mukoma zvekare nekutoifila, ndaitonzwa kutoti kwenga wani zvairi good size, but hey, munhu haadi kuti ndinge ndichiibata. Then ndakazoti handei katinogeza one day mushure mekunge vabva kubasa, munhu ndokubva aramba. Saka takazoti tava mumachira, ndikabva ndati manje imimi nhasi handikupei because I want to see kuti chii chamuri kumbonyatsokuviga pasikarudzi yenyu. Ndokubva munhu atora mwapaya mukoma nashi ndaifungidzira kuti majokes. Munhu akangondi ignore achiramba kuita bonde neni kusvika ndega ndazotomunyengerera kuti chiuyai munge muchiita kwacho. Ndokubva tazoita bonde paya, ndakabva ndamboita sekunge ndakanganwa. Saka zvakazoitika ndezvekuti pamba apo pandakasvika murume uyu achigara pakazobloka toilet. Saka tainge tava kutongogezera mumba zvaya zvekuti unotongotora dishi rako obva watopinda mudishi obva watogeza paya. So then there was this other day mukoma, ndakabva ndaita sekunge ndainge ndiri busy zvangu ndichiona TV, munhu ndokubva atanga kugeza. Saka pandakamutarisa ndakabva ndaona kuti awa mabhora ake awa, there was something that was abnormal about mabhora ake mukoma. Ndakabva ndazoti nhasi munhu uyu ndokuda kuti ndinge ndichimbonyatsokupenengura kuti ndinyatsokuona kuti kasi ane siki, ko chii chinomboitika paari, chii chinokonzeresa kuti ange achiramba kuti ndinge ndichimubata. Saka usiku takazoti tarara paya, inini mukoma ndakameka shuwa kuti ndakakasika kurara, ndokubva ndazopepuka. So munhu zvino akazoti abatwa nehope, ndaiti mbijana ndichivhura makumbo ake kusvika munhu anyatso kuti zhada akavhura makumbo ake apa achingoridza ngonono. Ndokubva ndatora tochi yangu ndikabva ndamuka zvishoma nezvishoma, ndokubva ndangotocha paya ndichipenengura ndikabva ndaona kuti kumabhora kwake uku pandakabata but ndainge ndichibatira kure. Ndikabva ndangonzwa kuti kwainge kuine kabhora kainge kakaita kadiki zvekuti chisaga chiya chinenge chakachengeta mabhora chiya ndakatoona kuti chainge chakatosvava kusvava mukoma, nekuti bhora racho rakaita diki mukoma zvekuti bhora racho rakatoita kunge tsinga zvayo. Then ndikabva ndanzwa munhu ava kuda kumuka, ndokubva ndadzima flash yangu yepafoni ndokubva ndararawo mukoma. But ndakangorara ndichingozvibvunza mibvunzo yakawanda kuti saka munhu uyu zvaasina mabhora, ko what is going on? Ndakamboti zvimwe kuda maybe ainge apinda mukati. Then mangwana acho ndakambozama kuti ndinge ndichizvidzora ndichiti paanozodzoka achibva kubasa ndopandichazomubvunza, but akati achigadzirira achienda kubasa. Ndikabva ndati naiwe ndinokumbira kuti unge uchindiudza why usingade kuti ndinge ndichikubata kusikarudzi kwako. Akabva ati watanga. Ndikabva ndamuka ndikabva ndaloka door, ndikabva ndati manje hakuna kwauri kuenda. Ndokubva atanga kuita zvehasha neni. Ndikabva ndati iwe nezuro pawangu akarara ndakakubata. Munhu akabva apererwa ndokubva agara pasi. Akabva ati saka zvawakandibata wakaonei? Ndikabva ndati pandakakubata kunyange pandakazoenda paGoogle I can't even understand. Ndokubva ndamuudza zvandakafila pandainge ndichimubata kusikarudzi kwake, kuti ndamuudza kuti ndainge ndakatarisira kuti ndainge ndichazobata ndichifila mabhora ake, but
ndainge ndisina kana kumbofila anything, because iye kusikarudzi kwake kumabhora uku chisaga chacho chinotongoita kunge zinyama rakangoremberera. Munhu ndokubva anditi ndozvandiri izvozvo, ndokubva tatanga kutaurirana. Saka ndakabva ndasimuka paya pandainge ndakagara ndava kutoona kutoti munhu wangu ainge ava stressed, ndikabva ndamuhaga tikazotogumisidzira taita bonde. Saka chinondinetsa ndechekuti mukomana chimbeu anorasa mbeu, but sikarudzi yake inotonyatso kuita chaizvo zvekutoti inotondifadza, but haana kana mabhora. Saka ndikukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti gore zvaradarika ndisina kana kumbogara ndabatira pamuviri, ndichabatira pamuviri pacho here kana kutoti iye haatozvarisi? Saka kana kuri kunzi iye haazvarisi, ko maspems acho ari kubvepi? Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Saka iye ndakamubvunza ndikabva ndati zvino une mwana here? Akabva anditi mwana handina. Ndikabva ndati hakuna kana munhu akambouya achikupomedzera? Akabva ati hakuna kana munhu akambouya achindipomedzera. Saka handizivi, ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Kune akambosanganawo nazvo here izvi? Uye kana wakambosanganawo nazvo, murume wacho akazosvika pakukumitisa here? Kana kutoti munhu wangu uyo anotongofaya zvake mablank? Please assist me. Iniwo dai kwanga kuri kunzi dai ndainge ndiine mwana ndaingozviudza kuti navo baba ava sezvo ivowo zvavakura, but haana kunyanya kukura zvake, but ati kurei when I compare myself to him. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndagara ndiine mwana wangu ndaikwanisa kutoti Mwari makanaka, at least ndawanawo pangu pekuti ndinokwanisa kuchemberera ndiri ndichichengeta mwana wangu. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira mukoma. I will be honestly waiting. Ndichiuya pano handisi kutsvaka murume, but ndiri kutsvakawo maadvices enyu. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Kana makambosanganawo nazvo mucomment. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kutaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.